Rokuchingamidza Mose kuchirongwa chedu cheSabbath at Home series mukati mesabata rezuva ranhasi. Tiri kunamatira mudzimba nekuda kwe-COVID-19 yashungurudza pasi rose tenderere kusanganisira nemunyika medu meZimbabwe. Mazuva akadai tinoshandisa mikana iyoyi ye-internet, so keep logged tinamate tiri tose pamwe chete. Today our theme yakatsamira pamuchinjikwa is all about the cross, and in the morning paSabbath school tadzidza about the cross and COVID-19, and our subject of discussion for this divine service inenge iri pa musoro wedu wenyaya unenge uchiti even the death of the cross, even the death of the cross. So before we get into our presentation, I will invite you all to pray with me. I will kneel down for a word of prayer. Our Father who is in heaven, we are grateful for the time that you have given us to come before the throne of grace. We are grateful for the Sabbath blessings that you have bestowed upon us. We are grateful for this opportunity to share the word of God to everyone in these trying times. And as we discuss about the cross, may you open up our hearts, may you open up our minds to understand the deep things about our salvation. May you communicate to us those precious gems that will help us, that will sustain us in our trying times. And may, after all has been said and done, all glory should be given unto you forever and evermore. Amen. Right, saka subject yedu muzuva ranhasi iri kuti even the death of the cross, even the death of the cross. Musoro wenyaya watinoona mu Bible pano pabhuku Philippians chapter 2. Saka ndo patichatanga kuverenga. Toda kufocusa pamuchinjikwa nemhaka iyi. Ellen White anoti in the book Acts of the Apostles, anoti if taking away the cross from the people is like blotting out the sun out of the earth. Saka muchinjikwa wakatikoshera in our trying times, munguva dzose dzeupenyu hwedu. Our eyes should be constantly be fixed upon Calvary. Saka musabata ranhasi toda kuti tiende tione nyaya yemuchinjikwa tigoinzwisisa zviri nani Mwari achitibatsira. Saka even the death of the cross. Saka tichatanga kuverenga kubva kuna Philippians chapter 2. Pabhuku Philippians chapter 2 tinoona kubva pavhesi ya5 pachitaurwa pfungwa yekuti ivai nepfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu. Kristu Jesu kunyangwe akanga ari Mwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisiswa, asi akazvidurura, akazviita muranda, akafananidzwa navanhu. Akati awanikwa nemufananidzo wavanhu, akazvininipisa kusvikira parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. So in English it reads, let this same attitude and purpose and humble mind be in you which was in Christ Jesus, who although being essentially one with God, in the form of God, did not think this equality with God was a thing to be eagerly grasped or retained, but stripped himself of all privileges and rightful dignity, so as to assume the guise of a servant, in that he became like a man and was born as a human being. Verse 8 says, and being found in the fashion as a man,
he humbled himself and became obedient unto the death of the cross, or even the death of the cross. So this is where we are taking our subject matter from. Verse 8. The Bible is saying, Jesu wakazvininipisa kusvikira pachini, kusvikira parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. Saka now, background yenyaya iri pano, tiri kuona Jesu achiuya panyika. Bible rati hanzi akati umwari hachizi chinhu chingabatisiswa, kureva kuti iye aiva akafanana naMwari, iye aiva akainzana naMwari, iye aiva Mwari. Saka ari kunzi umwari hwake akati hachizi chinhu chokubatisisa, akabva azvidurura. He humbled himself, and ndokubva awanikwa nemufananidzo wavanhu. Saka Jesu ari kuuya ndiMwari, ndiye musiki, asi ari kutora chimiro chechisikwa. Tine nyaya yakakura zvikuru panyaya iyoyi, but let us not go much on that point. Let us go down pane nyaya yatoda kutarisa nhasi. Unoti ararama semunhu. The mission was not complete. Hanzi waifanira kuzofa. Saka aifanira kurarama semunhu oteerera. Asi ararama semunhu achiteerera, waifanira kuzofa. But kufa kwake is not an ordinary type of a death. Bible riri kuti even the death of the cross. Kureva kuti rufu rwaJesu was not an ordinary type of a death. Anga asingafi rufu rwakajairika. Wakanga asingafaniri kurwara nemalaria ofa. Anga asingafaniri kurohwa neCovid ofa. Jesu aifanira kufa rufu rwemuchinjikwa, because the Bible is specifying the type of a death yakafa Jesu. Iri kunzi even the death of the cross. Saka pane nyaya uye toda kuhwisisa kuti, but why the cross? If you are supposed to die for humanity, waingouya oita munhu ofa, oita tsaona ofa, orohwa namafarisi ofa, opondwa ofa, or some other way of dying. Waigona kunzi wafira vanhu. Asi Bible riri kutiko unofanira kufa rufu rwemuchinjikwa, even the death of the cross. Saka toda kuhwisisa mubvunzo wedu unoti nemhaka yei muchinjikwa. Saka tinoona nhoroondo inotudza kuti nyaya yakanga yaitika inotangira kudenga. Nyaya yatangira kudenga. Lucifer wakanga ari kerubi rakazodzwa raifukidzira areka yaMwari. We discussed about character assassination in our Sabbath school. But now turikuona Lucifer anotanga kufambisa nyaya kudenga yokuti Mwari ndiMwari une utsinye, unomanikidza vanhu kuti vamunamate. Zvisikwa zvakasikwa zvichifanira kushara kunamata wazvinoda. Saka Mwari unotimanikidza kuti timurarame. People should choose. Mwari une udzvanyiriri. Saka Satani wakatanga kufambisa nyaya yenhema kudenga, and ndokubva adistota character yaMwari kudenga. He assassinated the character of God. Ndokubva abvisa chimiro chaMwari. Ndokubva ati Mwari mirayiro yake haigoni kuchengetwa zvakanaka nezvisikwa zvichisarudza zvega. And he presented himself as a better leader than God. Saka unoda kuita ari kudenga. Unoda kubvisa Mwari pachigaro chake. Abvisa Mwari pachigaro chake, iye ondogara kundosaka achinyorerwa kuna Ezekiel unonzi, ko iwe wasei uchibva kudenga? Unonzi waida kuisa chigaro chake pamusoro pechani? Pamusoro pechaMwari. Saka tiri kuona panapa Satani
achika-assassinata character yaMwari. And ari kufambisa nhema kudenga. Ngirozi dzovhiringika nekuti Satani waibva mukati. Pazvisikwa zvose ndiye akanga akaiswa padhuze naMwari. Waifukidzira areka yokubwinya kwaMwari. So he was an inside man when it came to the counsels of God. Waigara muimba yomukati. Wainzwa kana Mwari achitaura. When God is discussing his matters, the devil was there. The rest of creation would see God only after the devil had understood everything about God. So iye waivharira kubwinya kwaMwari. Kubwinya kwaMwari kopoya nemumapapiro ake kushindira kune dzimwe ngirozi dzose. Saka he was well trusted. And ngirozi dzakati uyu munhu uri padhuze naMwari. Kana ari kutaura nyaya iyi, this Lucifer might be right. Saka unokonzera nyonga kudenga. There is doubt and there is confusion. And the book of Revelation chapter 12 tells us that there was war in heaven. Pakaitika hondo kudenga. Hondo indei, hondo ndeye mapolisi maviri ari kufamba. yaMwari iri kuti ngatirarame takadai. And the devil is saying, no, we can govern the universe through this way, which is contrary to the way of the Creator. Saka panoita hondo kudenga, panoita kurwisana kwemamanifesto. Kune manifesto ya Lucifer, kune manifesto yaMwari. Saka kunovhotewa kudenga, if we may say. Ngirozi dzinosvika musi wekusarudza kuti dzinoda kutevera Mwari. And the devil had deceived angels dzaigara mukubwinya kwaMwari dzichiona Mwari, and he left with a third of the angels of God. And nhoroondo inotiudza kuti dzakasara dzacho hadzina kusara nokuti dzakati Lucifer uri kunyema. Dzakasara nokuti dzakati but God is the creator. Saka pa balance of power theory unoenda kwaunoona kunorerekera simba rakawanda kuti kunge uri safe. Saka God is being in virtue to be the creator. Ngirozi dzimwe dzakashara hadzo kuenda kudivi raMwari asi dzichiti but Lucifer might be right. Saka there was confusion in heaven. God has lost total allegiance from the angels. And the unfallen worlds were also watching the issue. Satan nemanifesto dzake vari kudziona. Saka pavari kudziona vari kuti but uyu muchinda uyu anogona kunge ane point. Because he is an inside man. Kana tasvika panyaya dzokuhwisisa zviri Mwari. So God now his creations, the universe, he has doubts about the sovereignty of God. They have doubt about the justice of God. They have doubt about the being of God. Doubt yabvepi. Lucifer washandisa nhema kufambisa nyaya yake yokuti Mwari has right. So God has lost the allegiance of the world. Now he creates this planet. What creates a planet in a unaisa Adam na Eve? Why saw Adam na Eve? Then the devil comes again. Launch a manifesto yake, and he brings in his own concept. Indokubva vadivheta Adam na Eve kubva pachimiro chavakanga vasikwa nacho naMwari. And this increased even the confusion of the angels in the unfallen world. Now, because the devil has found another sympathizer, so it is now proven that the creations of God cannot willfully obey the requirements of God. Nokuti vapuwa mukana vachida vakashara nzira ya Lucifer, vakashara nzira ya Satan. Saka, now this earth is now in sin. The earth is now in rebellion. And the devil
through humanity is now the prince of this world. And in heaven, God has lost allegiance of the unfallen angels. There is a doubt even in the mind of the unfallen world. Pamusoro pe character yamari. And God should not force himself to be worshipped. Neither can he destroy the devil instantly. No kuti akangodaro chete saka zvoreva kuti Mwari wangoona zvaari unourayiwa. Saka zvobva zvakonzeresa confusion for eternity. Saka the character of the devil must be fully exhibited. Everyone should see zviri Satan chaizvo. And the character of God should be vindicated. So God has to find a way. And he cannot force the creations to worship him. Saka Mwari unoita zano rake nderei. God has to use agape. God has to use the way of love to show his true character, to vindicate his character. Saka in so doing, now we read in the book of Philippians that God became a human being. Mission yake ndeye kugadzirisa chimiro chake. Yeah. The issue is his character. Saka character yake inobuda ichinosvika papi. Bible rikutiudza kuti akanga asingangoiti munhu chete, waifanira kuteerera. Wateerera semunhu waifanira kufa. Asi aifa sei? Even the death of the cross. Saka Mwari unoshara nzira yemuchinjikwa kuti agadzirise nyaya yake iri kunetsa pasi rose. So this planet became a lesson book of the universe. The angels, the fallen angels, are looking with the interest upon the events that are happening upon the planet Earth. Nokuti ipapo Mwari waita chisikwa ndokubva auya kuzorarama ari munhu. Chinangwa chake chiri kugadzirisa zita rake rawondongwa na Satan. So now when we come to the cross, tunoona Jesu achirarama upenyu hwake hwose zvakanaka for 33 years and a half. Ndokubva ministry yake yakunoguma unoita last supper navadzidzi. Aita last supper navadzidzi, vanobuda vachienda kubindu reGetsemani. Yaiva nzvimbo yavaisigara vachienda vachinonamata vari. But on this particular day, Jesu paari kuenda kuGetsemani, kunonzi vachindodongorera Getsemani, chiso chake chakashanduka. Now the time had come for Christ to go to the cross and vindicate the character of God as he exposes the true character of the devil. Saka chaakanga akazvarirwa Jesu kufa. Jesus was born to die. His mission was to die. Ndosaka Bible rati waifanira kufa rufu rwemuchinjikwa. Saka the mission of Christ could only be accomplished kana Jesu aenda pamuchinjikwa. Saka Jesu unoona kuti nguva zvino yakwana yekuti mission yake ichindopera. Saka vachiita kuGetsemani, as they were approaching Getsemani, chiso chake chinoshanduka. Unoona kuti shuwa nyaya iya in reality he now have to bear the sin of humanity. Saka unoti achisvikapo unosiya vamwe vadzidzi vose vari panze pageti, opinda navatatu mukati. Apinda navatatu vanoti vafamba, iye anovasiya kuti vakomana rindai neni. Unoenda shinhambwe ndokundowira pasi nechiso chake. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti ari ipapo unobuda ziya rinenge ropa.
kusangana nehasha dzaMwari, dzinofanira kusangana nemunhu wakaramba murayiro waMwari. Now he is coming to bear the sins of the whole world. And at this point, Jesu watakura zvitema zvavanhu, unofanira kuenda kumuchinjikwa achindofira zvivi zvavanhu. Saka Jesu achienda kumuchinjikwa, unopinda muGetsemani, unowira pasi nechiso chake, unobuda ziya rinenge ropa, representing the mental anguish yakanga ina Jesu, kuti Jesu paari muGetsemani ari kushungurudzika nekuti for the first time in eternity the presence of God seemed to be moving away from Christ. Nokuti vakanga vari vose kubva nyika isati yavambwa, asi iko zvino nemhaka yechitema, because of the weight of the sins of the whole world, which Christ has come to restore back to God. Vanhu vauya kuzodzikinurwa naMwari, zvitema zvavo zvose zviri kundoiswa pamusoro pake. And God does not exist where sin is. Havawirirani. So the presence of the Father, for the first time in eternity, is being moved away from Christ. Saka parikubva presence yaMwari, Christ is now feeling very lonely. Why siti paaifamba ari munhu? Baba vakandituma vaneni, zvandinoita izvi ndinoita, asi Baba vaneni. But now at this point in time, things have changed. Iko zvino haachina mubatsiri. He needs to tread the wine press alone. Wasangana zvino nenzira yomuchinjikwa. Saka zvakaipa zvedu zvose zvinondoiswa pamusoro pake. And in reality, Christ has become the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Saka paanopinda muGetsemani, achindowira pasi nechiso chake, ari kushungurudzika mupfungwa nemhaka yesimba rechitema nezvitema zvaiswa pamusoro pake. Sins from Adam to the last born of earth, dzose dzaitwa, sins that you have done, things that you are going to do, and the sins that are yet to be done by a future generation. All of them have been laid upon Christ, and a heavy burden he has, but he has to redeem the human race. Saka Jesu unoti nenzira yomuchinjikwa, unotora waisirwa zvose pamusoro pake. Satani unouya kuzotaura mupfungwa dzake kuti hationi sacrifice yako ine chaichaita kubetsera vanhu, nokuti vacho vari padhuze newe, iko zvino vakavata, uri kutambura oga. Judas wawaifamba naye ndiye ari kukutengesa. Peter anoita sokuti ndiye anomiramira panyaya dzokunamata, uchakuramba. Saka hationi kana une chauri kusafira. And at this point, it was still possible for Christ to say to God, I am no longer going to redeem humanity. Let the human race suffer the consequences of their choice yavakaita muna Adam, yokushara kubva panzira dzaMwari, nokuti mubayiro wechitema rufu. So at this point, the devil, Christ still had a choice to abandon the plan of redemption and let humanity suffer for themselves. Saka Jesu ari mumpindure reGetsemani, Satan ari kumuunzira pfungwa dzokuti vanhu vacho vauri kufira, they are the people who are going to be instrumental in your persecutions until you die on Calvary. Saka Jesu aripo unonamata munamato wekuti Mwari dai zvaibvira mukombe udai ungapfuura, for his humanity could not bear the way of the cross. Jesu sokuti munhu
vakaremerwa nenzira yomuchinjikwa. But the Father cannot also force Christ to drink the cup. And so the Father remained silent in Gethsemane when he prayed the first prayer. He remained silent again when he prayed the second prayer. But the moment he says, but let not my will be done, but thine will be done, Christ volunteered kuti amwe mukombe. Mubvunzo wedu musabatana nhasi unoti waiva mukombe wei? Waiva mukombe wemahewe? Waiva mukombe wei? Wainzi naJesu dai mukombe uyu wapfuura. Waiva mukombe wehasha dzaMwari dzinoregedzerwa nekuda kwekutadza kwavanhu. For the justice of God demands the death of a sinner. And murayiro waMwari haugoni, murayiro waMwari unonyarara bedzi kana waona ropa romutadzi. Nokuti God, being a just God, unonziko murayiro wake haushanduki. Murayiro wake haudini, murayiro wake haushanduki. And God could not amend his law to accommodate kutadza kwakanga paita munhu. God actually chose a even injurious way to the Godhead. Yokuti Kristu auye kuzofa nokuti wakanga asingagoni kushandura muromo wake. There are two dilemmas pakareta yaMwari. Mwari is a just God, and God is also a merciful God. And God, in him being just, cannot compromise his character of being merciful. And God also, in him being merciful, cannot compromise his quality of being a just God. So there was a dilemma panyaya man. Kuti zvino Mwari, is he going to be just or is he going to be merciful upon humanity? Murayiro uri kuti munhu unotadza unofanira kufa. For the wages of sin is death. And as long as there is no death, kana pasina ropa radeuka, the law is crying for justice. Asi wonyasha dzaMwari dzinoda mutadzi, dzinoda kupa mumwe mukana, dzinoda kudzoseredza. Nyasha dzaMwari dzinoda kuridhima mutadzi. So now Christ, in being there for the human race, in accepting to redeem humanity, he had to meet the requirements of the law. And the requirements of the law demanded the death of the sinner. Saka mukombe wari kumwa muGethsemane, mukombe wehasha dzaMwari unofanira kuwira pamusoro pavatadzi, so that the requirements of the law can be met and justice can be served. And in serving his justice, in serving the justice of God, Christ, in dying for humanity, he was also extending the merciful arm of God. Saka Jesu afaniri kumanikidzwa. Jesu anofanira kufa achida. So drama racho tinoriona pa Mount Moriah. Abraham takes Isaac. Saka vachiita naIsaac. Isaac anovhunza baba on their way. Unoti huni tinadzo, moto tinawo, ko gwayana racho rechibayiro riripi? Tiritosere gwayana rechibayiro riripi? So now gwayana rechibayiro achisvika pamusoro pegomo, anoudzwa kunzi iwewe ndiwe gwayana racho rechibayiro. But at this point, Isaac was now a youth, a young man, and Abraham was very old. Zvekuti physically, Isaac could easily overpower Abraham. Zvekuti ndiri hangu Isaac, ndaigona kuti imi baba ndimakabva naMwari wenyu kure, uri yavakati kusvika pano.
Zvino kana pauda chibayiro ini ndinofungidzira kuti imi ndimoita chibayiro chamwari. Iyo obva zvibvisa zvake obata mudharo osunga panga pasingamiri zvakanaka. Asi Isaac haadaro. Unoti if God has said I am the sacrifice, then I will also volunteer myself to be the sacrifice. Saka anoti baba ngachitisungai zvakanaka. Abraham achisunga iye achibata nemazino achikakata tambo so that haizopanhuri kana Abraham abata abaya banga. And then Isaac jumped voluntarily onto the altar. Akati baba chibayai. So this was the time, the anti-time. And it made time in Gethsemane. Kristu achizvipira kuenda kumuchinjikwa. And he volunteered to go to the cross. Adaro unoti zvapera. Hawirirana. Mwari unotumira mutumwa kuzomusimbisa. Hamutumira mutumwa kuzomusimbisa. Unomudza vakomana unoti haiko zvinotirega henyu kunamata. Zvapera. Nyaya yatapwa ndazvipira kunodzikinura vanhu. Adaro mitsindo yemasoja echiRoma inohwikwa ichiuya kuzobata Jesu. Vakatungamirwa naJudhasi. Pavanosvika vachimubata, vana Peter vanoti varume havazivi Jesu. Vakanga vasipo mugungwa paakanga osumuka akati kugungwa nyarara rikanyarara. Vanoita zvokutamba naye, Jesu wedu hanzwaro. Saka pavanosvika vachida kumubata pokutanga kunoita kupenya. Masoja ose echiRoma akanga aripo anowa pasi kuita savakafa. Asi Jesu haana kutiza. Nemhaka yasingatizi nokuti he has volunteered to go to Calvary. Haisi yekumanikidzwa, inzira yake yaada yaashara. Saka vadaro vanomuka paya, vamuka vanoti kotiripi. Vabatwa nechadzimira. Zvikanzi tiri kuGetsemane tavinga Jesu. Jesu wacho uripi? Unoti ndiri pano vakomana kasikai kuita zvamafambira. Vanomuwana, vanomuka akavamirira. Kuratidza kuti handisi kuenda kumuchinjikwa nokuti mandipurira simba. Ndiri kuenda kumuchinjikwa nekuti ndiri kuda. Vadaro vadzidzi vanoshamisika nokuti pakanga pambodonhedzwa masoja ose echiRoma pasi. Vadzidzi vakati ko zvino kana vamuka Jesu munombovasuspenda mudenga. Tozodzoka tovaona after 2 weeks toti chiindai kudzimba dzenyu. But vanoshamisika Jesu achitosungwa. Jesu atosungwa. Jesu uya akuda kutoendwa naye. Peter nehasha unovhomora banga. Unoti muponesi havangaitibwi izvozvo. Unoenda waida muhuro nozvatinoudzwa naJesaya of Ages. Asi mweya waMwari wakakonesa akanorova nzeve yemumwe mutu wakanga abata Jesu. Zvadero Jesu haana kusunungurwa. Jesu wakazvisunungura mumaketani akanga asungwa nawo. Ndokubva anhonga nzeve iye akanga yawira pasi yachekwa naPeter. Ndokubva anonamatira pamusoja uya wakanga abviswa nzeve. And there was healing instantly. Ndokuti right vakomana chindisungai tiende tese. Kuratidza kuti haasi kuenda nekuti asungwa navaRoma. Aienda kumuchinjikwa because he has volunteered to serve the human race. Aienda achida. Vana Peter vanoshamisika. Uya akanga abviswa nzeve kuratidza simba rechitema. Anoti ichingopera chete kurapa. Anoti right, musungei tiende naye. Saka vamutora vachienda naye, vanomendesa kwaAnnas. From Annas to Caiaphas. From Caiaphas to Pilate. From Pilate to Herod. From Herod back to Pilate. They exchanged him like a football. Vachimuchinjanisa. He was scourged from Annas to Herod. Vachimurova, vachimutuka, and they pierced his skull with a crown of thorns. Vaimuvhara kumeso,
womurova wotifembera wakurova. Jesu waiverenga mwoyo yavanhu, unoramba ainyerere, ndiwo waitifembera. Vanomushungurudza usiku hwose, asi Jesu wakaramba akanyarara. It was the law which Christ himself had put mumazuva aMoses, kuti every Passover lamb should be examined by 4 cardinals, including the high priest, kuti ionekwe kuti haina mhosva here. Saka usiku hwaJesu, before he became the Passover lamb for the universe, Jesu unoexaminwa, and vese vanoti we find no fault in this man. Hationi mhosva pamurume uyu. Nemhaka yei? Nokuti Jesu akanga asina mhosva. Vanoti asi bedzi kuti vanozviti, anozviti, inini ndiri mwanakomana waMwari. Ndo mhosva yavaimupomera. But Jesu tichimuona anoenda kumuchinjikwa achida, asvika kwa Pilate. Ndo kwatinoda kuti timbotarira kwechinguva. Asvika kwa Pilate, kune nyaya inotaurika Jesu asvika kwa Pilate, inonziko mapriests. Therefore when the chief priests and the officers saw him, they cried out saying, "Crucify him, crucify him." Pilate said to them, You take him and crucify him, for I find no fault in him. Saka pesa papatapa hatina kumponzwa nyaya yomuchinjikwa. Nyaya yomuchinjikwa inosumudzirwa namaJudha akanga achipomera Jesu mhosva. Asvika kwa Pilate, aiva mukuru wehurumende yechiRoma yaitonga munzvimbo iyi, akamirira the civil authorities. Vanosvika voti tauya naJesu watinoda kuti atongwe, asi isu tinoda kuti atongerwe rufu, asi kwete rufu chete, tinoda kuti atongerwe rufu rwekurovererwa pamuchinjikwa. Saka now tinodzokera pamubvunzo kuti why the cross? Nemhaka yei muchinjikwa? Saka Pilate anoti inini kavarume handioni mhosva pamurume uyu, handina chandiri kuona. So the Roman government through Pilate yakati isu, this person that you have brought to us does not deserve the cross. Nekuti muchinjikwa mukaverenga nhoroondo yawo, muchinjikwa hauna kutangwa navaRoma. Muchinjikwa unotangwa nemaPhoenicians. Now varuma vainamata mwari wepasi. Vachinamata mwari wepasi, vaiti vanhu vanenge vakaipa zvikuru, vaida kuti vafe vakasuspendwa nechemudenga, so that they do not defile the God of the earth. But this concept was borrowed by the Roman Empire to crucify their most barbaric criminals. Vaida kuuraya vanhu vanenge vanetsa mharapatsetsetse dzemuempire yeRoma, vanhu vanenge vashungurudza mukati mehurumende yeRoma, the worst criminals, vanenge vachitongerwa treason, those that were murderers, those that were rapists, ivavo vaita cold blood murder, ndo vanhu vainzi these ones, because they have done so wickedly, they deserve the cross. Saka vakaitora, so that it was now a way yavaipanisha navo vanhu vakaipa zvikuru. Nemhaka yei? Because the death of the cross was a slow process. It was a lingering process. Yairwadza, yaishungurudza. It was a form of severe punishment. Saka Pilate, representing the Roman Empire, and this Jesus of yours do not deserve our Roman cross. For we find no fault in this man.
but tiri kuona isu maJudha achiti ngarovererwe. Let us kumchinjikwa. Haasi kuenda nekuti isusu tiri kuda kumuroverera. Anoti imimi chimutorai mumuroverere. So take the Jesus and crucify him. Now we are studying the topic, even the death of the cross. Saka muchinjikwa uri kuendwa na Jesu. Hausi muchinjikwa wechiroma. Muchinjikwa wamaJudha. Nekuti hurumende yeRoma yaramba kuroverera Jesu. Asi hurumende asi maJudha ndo vari kuda kuita sei? Ndo vari kuda kurove kuti Jesu arovererwe. But Pilate has found no fault in him. But verse 7 ya John chapter 9 inotudza kuti, but the Jews answered him, we have a law, and by our law he ought to die, because he made himself the Son of God. Saka maJudha vanotiko uyu munhu anofanira kurovererwa nekuti nesuwo tine murayiro, ende pamurayiro wedu anofanira kufa nekuti anozviti mwanakomana waMwari. So this law was a law on blasphemy. Ari kumhura Mwari. But what did the law of blasphemy say? Let us go back to the book of Leviticus chapter 24 verse 16. And he that blasphemeth the name of the Lord, he shall surely be put to death, and all the congregation shall certainly stone him. Saka murayiro we blasphemy waiti, ani nani aita blasphemy zveshuwa anofanira kufa. Asi ungano yose inofanira kumutaka namabwe. Saka blasphemy deserved a punishment of death. But it was death via stoning, not via the cross. Saka pamurayiro wavo dai Pilate akapaziva apa. Aiti kana muchida kuti afe nemhaka yeblasphemy, you would rather stone him to death than crucify him. Nekuti rufu rwemuchinjikwa rwairwadza. So if Pilate knew about the law, why it is better to stone him than to crucify him. But the Jews, knowing well the law of blasphemy, vakanga vasingangodi bedzi kufa kwake. Vaida kuti afe asi achiroverwa pamuchinjikwa. They were so specific. They were saying, crucify him. Ngarovererwe, ngaende pamuchinjikwa. Saka now Bible riri kutudza panapa kutiko munhu aita blasphemy anofanira kutakwa nemabwe. Mubvunzo wedu unoti nemhaka yei maJudha vachida kuti Jesu aite zvekurovererwa. Saka tinoenda mubhuku raDeuteronomy chapter 21 inobuditsa nyaya inokosha about the Jewish cross. Inoti verse 22 much, if a man have committed a sin worthy of death, and he be to be put to death, and thou hang him on a tree, his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day, for he that he hanged is accursed of God. Saka Deuteronomy iri kubudisa imwe nyaya pana. Iri kuti munhu anenge aita mhosva inoita kuti afe, munhu uyu anofanira, asi akafa akaiswa pamuti, uyu munhu uyu watukwa naMwari pakufa kwake. This man has been accursed of God. What does that mean? It means this person has died a death that has no hope. No kuti, some people might repent even on the 12th, on the 11th hour. Tinoona mbavha naJesu pamuchinjikwa ichitendeuka yatarisana nerufu, Mwari akaihwira ngoni, because God is merciful.
asi ukatukwa naMwari pakufa kwako. What it means is you have no hope for salvation, there is no hope for resurrection. What it actually means is the ordinary death of sleeping, but you are dying an eternal death because you have been cast at the last point of hope where you are about to die. Saka wese aifa achitulikwa pamuti, waifa akatukwa. Saka maJudha vaizviziva kuti chavari kuda pana Jesu hakusi kungofa kwake chete, but they wanted God to cast Christ even at death, so that Christ can die an eternal death. Saka now, nyaya yakadaro, did God agree with the Jews? Romans chapter 8 verse 30, and he spared not his own son, but delivered him up for us all. How shall he not with him also freely give us all things? So that God did not spare his own son. He agreed. He cursed Christ because cursed is him who is hanged on a tree, says Peter. Kuti afe rufu runofiwa na vatadzi vose vanoramba nyasha dzaMwari. He was supposed to die an eternal death. Saka Jesu achinda pamuchinjikwa, he is not dying an ordinary type of a death. Christ is dying the second death. No wonder why the book of Revelation chapter 12 verse 6 tells us that blessed and holy is he that has the part in the first resurrection. Only such the second death he has no power over them. Because Christ has tested that death for us all. Pamuchinjikwa paakaenda, wakaenda kunofa rufu rwechipiri, an eternal death inozosanganikwa nayo navanhu kana vachinge varamba nyasha dzaMwari. This was the wage of sin yakaitwa naAdam mukati mebindu reEden. Adam in Eden chose eternal death, and Christ came and he died an eternal death so that he can rescue humanity from the power of eternal death. Saka vose vanogamuchira nyasha idzi nevhangeri, rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pavo, because just like Hebrews 2 puts it, inotiko Christ tested death for all men. But which type of death? It is the second death. Saka tose tinorara, hallelujah. But atizobatwi tose nerufu rwechipiri, nokuti Kristu wakatifira rufu uru nenzira yemuchinjikwa. Saka now we understand that when Christ was crucified, akaenda pamuchinjikwa, kwete muchinjikwa wechiroma, but the Jewish cross, the one that was sending him to eternal death, the one that was sending him to suffer the indignation of God, the one that was making him to drink the cup of the wrath of God. So the cross was not an ordinary type of a death. It meant that all the anger of God, all the punishment that was supposed to be faced by the human race, all of it has been put on Christ. Saka kuipa kwedu kose kwaiswa pamusoro pake, and even the consequences of our evil are now laid upon him, and Christ has been cursed of God. Christ has been cursed of God. Saka bearing the cross. John chapter 19 verse 17. He went forth into a place called the place of skull, which is called in Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two other with him on either side, one, and Jesus in the midst. Saka hanzi unotora muchinjikwa wake voenda kuGolgotha. Vaenda kuGolgotha vakanomurovera ipapo. Vamurovera ipapo, kunonzi iye ari pakati nevamwe vaviri vakanga vari mumativi
ake. Now, this was the devil's great mistake. Saka Satan unoita mistake yake ndiye kutora Jesu achimiendesa kumuchinjikwa. Nokuti rangariraika John chapter 12 verse 32 iri kuti kana ndangosimudzirwa ndichakwevera vose kwandiri. Kureva kuti muchinjikwa une simba riri mauri wokutora vanhu vaya vakabva munzira yaMwari, vanhu vari kufanira kufa, vanhu vakaraswa nesarudzo yaAdamu. Those people who are supposed to be redeemed, they can be drawn back to God through the power of the cross. Saka Jesu paari kuinda kumuchinjikwa, zvaiva nani dai akarohwa akashungurudzwa, and the devil does not erect the cross. Nokuti muchinjikwa yakava nzira yaMwari yekudhonza vanhu kubva muchitema vachiunzwa kuruponeso. So the deadliest mistake yakaitwa naSatani ndeyekusumudza muchinjikwa waJesu. Saka amusumudza muchinjikwa mauri une simba, Satani unoona kuti metsi dzake dzavhiringika, warasa nyaya. Saka sezvo warasa nyaya, unoda kuita kuti Jesu adzike kubva pamuchinjikwa. Remember when Christ was tempted, achitanga ministry akatemptwa rutatu, Satan achida kudzivisa mission yaJesu. Now when he was about to go and finish the mission, akuenda pamuchinjikwa, Satan manje unoda kutempta Kristu kekupedzisira. Saka achienda pamuchinjikwa aona kuti nyaya ipa iko zvino vanhu vanoponeswa nekuti paari kusumudza muchinjikwa, just like in our remote areas tisina network, masaisai emaselfoni asingapindi zviri nyore, zvainetsa kuti uwane kana munhu mumwe chete aiva neselfoni kumusha. Muharare dzanga dzawanda vana Siemens nana Mango variko, asi kumusha kwakanga kusina. Chikonzero kwakanga kusina mabooster aigona kusvitsa network yacho kwavari. Asi zvino hurumende yaona zvakafanira nemamwe makambani vairekta mabooster. Takaona netwani ichipinda mumamisha, takaona zvino nanaEconet vose varimo. Unoona nechembere iri pakati pemunda yakabata selfoni. Chikonzero booster raakusvitsa masaisai kunyange nekumusha kwayakanga isingasviki. Saka on this planet pakanga pasina tarisiro yeruponeso, where people were alienated from the commonwealth of righteousness, vanhu vabviswa pane zvinhu zvoumwari, chitema chichibata ushe, pasisina connection between earth and heaven, vanhu vachikonewa kurarama umwari panyika, vanhu vava vavengi vaMwari. Booster remuchinjikwa rinosumudzwa paKalvari kuti masaisai anobva kudenga eruponeso asvikire vanhu vose, kunyange vanyura kwakadzika nechitema. So the cross has power to draw all the men. Bhaibheri riri kutiko kana ini ndasumudzwa ndichakwevera vanhu vose kwandiri. Saka Jesu haasi kukwevera vashoma chete, haasi kukwevera vakanaka chete, haasi kukwevera varungu chete. Jesus is drawing all men unto himself through the power of the cross. So the cross is not a respecter of anyone. At the foot of the cross, the ground is level. The poor and the rich, the fat and the thin, vanazo navasina, the politicians, the leaders, the monarchs of this world, and the slaves, all can be put to God via the way of the cross. Saka Jesu unosumudza muchinjikwa. Jesu asumudzwa pamuchinjikwa. Satani unoona kuti nyaya yandairasha, because now the human race can be drawn back to God via the cross. Saka anoda kudzikisa Jesu pamuchinjikwa. Saka anoshandisa matemptation matatu pekupedzisira. Saka tinonoiverenga pana Luke chapter 23 paverse ya 35. Tunoona kuti hanzi, and the people stood beholding,
And the rulers also with them, they derided him, saying, he saved others. Let himself, if he be Christ the chosen of God. Zvikanzi nevanhu vakanga vakamoneredza tinoverenga muDisciple Ages tinonzwisisa kuti kunyange ngirozi dzaSatani mweya yezvina madhimoni, they had taken upon themselves human nature and they have mingled themselves navanhu vakanga vakapoteredza vakanga varipo vachirwera Jesu. Saka mukati mavanhu maiva namamwe madhimoni akanga arimo akanga akatora zvimiro zvavanhu. Saka vanhu ava basa ravo ravakanga, saka Satani unouya achishandisa ngirozi dzake dziya and the his influence yakanga yakaputira maJudha navo vose vaida kurorerwa paJesu vanoshandiswa naSatani. But now vachimutuka voti akaponesa vamwe, saka ngazviponese naiyevo nekuti vakanga vaponeswa vamwe vacho vaivapo, vakanga vasumudzwa vaivapo, hama dzevanhu vakanga vamutswa kuvakafa naJesu vacho, they were there at the foot of the cross. Zvikanzi waiponesa vanhu, isu we are testimonies of what this Jesus can do. Akatiponesa, saka kana iye kana ari Mwari ngazviponesewo abve pamuchinjikwa. But let me declare to the church kutiko Christ remained glued on Calvary. Jesu unoramba ari pamuchinjikwa, zvoita sekuti haasi kunzwa nyaya iri kutaurwa navanhu. Saka Satani unoti ngatishandisei vari pedu, saka unoshandisa masoja akanga akagara kumakumbo emuchinjikwa vakanga vachimurovera vari padhuze naye. Saka vhesi ya36 inotiko nemasoja vakamutuka akamunyomba vakamupa vhiniga vachiti, iwe kana uri mambo wavaJudha zviponese. Saka that was the second temptation. Apa chiri kujungwa naSatani umwari hwaKristu, nekuti when Christ chose to be a human being hazvireve kuti wakabva arega kuva Mwari. Ndimwari wakasarudza kurarama semunhu. Kana ini ndiri mufumi, ndine ufumi hwangu handinawo, ndikasarudza kubva muimba yangu yakanaka ndoenda kunogara varombo, ndichidya zvavarombo, ndichirarama somurombo, ndini ndasarudza kurarama semurombo, asi hazvireve kuti handisi mupfumi. Saka Kristu paanouya panyika, he was 100% God in his being, but he was also 100% human in that he chose to live like a human being. Saka Jesu achienda pamuchinjikwa, simba roumwari hwacho raiva mumahari. Saka chiri kutempwa naSatani pari kuti zvibudise, when the time when he is weak in his human body, Satani ari kuda kuti ashandise umwari hwake kubva pamuchinjikwa, nekuti zvinowane zvaro wavati akasunura achirohwa achishungurudzwa asengeswa muchinjikwa ari kurohwa ropa riri kubuda. So at this point Christ is very weak as a human being. Saka aenda pamuchinjikwa, Satani waizviziva kuti simba roumwari rakanga rakazorodzwa riri muna Kristu. Saka ari kuti Kristu wacho chizviburutsa kana uri mambo wavaJudha. But Jesus, hallelujah, remained glued on Calvary. Saka verse 39 inoti, on the same chapter, Luke chapter 23, and one of the malefactors which were hanged railed him, saying, if thou be Christ, save thyself and he also save us. Saka Satani unoti pamwe haazvinzwi, ndosaka ari kuramba ari pamuchinjikwa. Ngatitaurei ari pasaidi pacho, anenge achitaurira muzheve kuti anyatsonzwa nyaya iri panapa. Saka uya unotaura kwaari otiwe kana uri Kristu chizviponesa, wozoponesawo nesuwo. Asi Jesu unoramba aripo pamuchinjikwa, haasukunyuki, haabvi. Wakanga asingazviwe, takazozvona kuti waizviwa, nokuti akapindura imwe mbavha, haasi Jesu, asi imwe mbavha yakanga iri kune rimwe rutivi, kureva kuti mashoko akapfuura nepana Jesu achienda kune imwe mbavha iri kune rimwe rutivi.
mbavha iya ndo yakazotarira kune ndo yakapindura mumwe wayo ikati iwe hausi kuona kuti uyu munhu waMwari. Isu tiri kufira zvatinoziva, asi uyu ari kufira chaasingasi. Uyu nokuti vakanga vabva kwose kwavaitongwa vari vose, achinzwa kunyange Paireti achiti murume uyu haana mhosva. Mabasa akanga aitwa naJesu aimaziva nokuti vakanga vakurira munharaunda imwe chete. Asi zvino pakuinda kunofa unoona kuti shuwa uyu muchinda ari kufa haana mhosva, haana chaanopomerwa. Kana ari kufa ari mwana waMwari, kureva kuti inzira yaMwari yokuti chisina mhosva chife pamwe chete nevane mhosva, kuti vane mhosva vadzikinurwe neuyo afa asina mhosva. Saka mbavhaya inotaura yoti no, imi Jesu ndirangarirei muumambo hwenyu nenyaya dzamuri kutamba. Tiri kutaura zvembavha yakanga isingazivi mukova wechechi. Tiri kutaura zvembavha yakanga isina kumbobvisa cheko. Tiri kutaura zvembavha yakanga isina songe muhimbuku yayaiziva. Tiri kutaura zvegororo rakanga rashungurudza nyika kusvikira ranzi this thief is fit for the cross. Iyoyo mbavha iyoyo, when it beheld Christ, nokuti ikoka yakaona kuti iyo iri pamuchinjikwa, asi yakaona kuti muchinjikwa waJesu uri nani pamuchinjikwa wayo, nokuti waJesu waenda asina mhosva. Saka yakatoona kuti naJesu chikodzero chaari pamuchinjikwa ndechekuti neniwo ndine zvandakaita zvose. Tisu tatumira Jesu pamuchinjikwa. Saka isati yafa on the 11th hour, inotaura kuna Jesu yoti ndirangarire. Jesu ndakaona kuti simba rokutaura akanga inaro, nokuti paanoona mbavha iya yataura, Jesu ndo paanotanga kutaura. With a smile on his face, he gives assurance of salvation to a sinner who had believed in the cross of Jesus. Mutadzi wagamuchira muchinjikwa. Jesus died with a smile on his face, could at least one was taken from heaven himself to die for the human race, even if he was not going to be resurrected. For we are told he could not see beyond the portals of the grave. He was not sure if he was going to resurrect because of the weight of the sin of the world which was upon him. But he was happy that at least one person had accepted the sacrifice. And one person was fit for the kingdom of God, not because of what they had done, but simply because they had believed in the cross of Jesus. Vakatenda kumuchinjikwa. Saka Jesu unoramba aripo pamuchinjikwa. Nemhaka yei aramba ari pamuchinjikwa? Inzara here bodo, itambo here dzakamusunga? Is it the nails? Kuneta here? Regai nditi kwamuri mose, it's not all of that. For Christ was essentially one with God. Wakanga azire nesimba roMwari, wakanga ari Mwari, ndiye akanga aita call the world into existence, and he could not be held by ropes and nails on Calvary. Chakaita kuti Jesu arambe ari pamuchinjikwa, it was love. But not only love, but amazing love, amazing grace. Christ remained glued on Calvary. He was the Almighty, the creator of the universe. No Sakabeperichiti, he could have called 10,000 angels to destroy the world and set himself free. But Jesus akaramba, akanamira pamuchinjikwa. And it was done. He remained on Calvary. Saka zuva paranoona kuti Jesu paanenge ashara munzira yekufa,
Nature could not suffer to see their God die. Nature yakaramba. It could not endure the sight of a creator dying in the hands of creatures. Saka zuva rakaramba kushumura. Ukaita dima rinobatika rikaputira gomo rose. Vanhu vakatadza kuona munhu akanga akamira parutivi pavo. Ipapo ngirozi kudenga dzinoenda kuna Mwari. Hakuna akadzituma. Dzinoenda dzoga dzonoti, we have seen the character of Lucifer. He was a murderer from the beginning. Nokuti zvaakaita Kristu ndo zvaaida kuita kudenga. Mwari akati hazviti kwiri pano, let me create an even ground paunogona kuita mabasa ako. And the devil exhibited what he wanted to do in heaven. That is murdering a sinless God. Murdering munhu asina chaanopomerwa. Saka pamuchinjikwa the unfallen world and the unfallen angels vanoona vose Jesu achinda pamuchinjiko achinorovera. Vanoenda vonoti kuna Baba, titenderei tiende tinobvuta Ishe wedu mumaoko aLucifer. Christ cannot die. This is the same angels dzakanga dzabva naKristu kudenga dzikakunda, dzaigona kuuya dzikamubvuta. But Mwari unoti, I am reconciled to you. Your allegiance to me has been restored, but I still have humanity to serve. So through the cross, the character of God was vindicated. We were Satan, and the case was settled in the great controversy. The unfallen world, they saw the true character of the devil, and they were surprised. And up to today, they are still amazed by the type of love that God exhibited on Calvary. How can a creator die in the hands of a creature? And upon Christ as our substitute and surety was laid the iniquity of us all. He was counted a transgressor, that he might redeem us from the condemnation of the law. The guilt of every descendant of Adam was pressing upon his heart. The wrath of God against sin and the terrible manifestation of his displeasure because of iniquity filled the soul of the Son with terror. Saka Jesus ari pamuchinjikwa, uyipi wedu wose uri pamusoro pake. Zuva pariri kusviba kunoonekwa mipande, kutinhira kunoitika, lightnings anoonekwa, kupenya kukuru, hasha dzaMwari dzichiburukira pamusoro paKristu. Uyipi wedu chose kubva kuna Adamu kusvikira kuchimwana chokupedzisira chichazvagwa, zvose zvatinoita, uroyi hwedu, umbavha hwedu, upombwe hwedu, kuvenga kwedu kwose ndokubva kwanoturikwa pana Kristu. Kwaturikwa pana Kristu, Jesus endured the cross as the wrath of the Father was raining upon him. Jesus remained on Calvary. If he can carry the weight of the whole world upon his shoulders, I know my sister that he can carry you. I know my brother that he can carry you. I know my father. But the Jesus that we are talking about this morning, he is a Jesus who can carry the weight of the whole world upon his shoulders. As he did on Calvary, I'm sure he can carry you and your challenges even today. Saka, Jesus unotakura zvitema zvavari. Hasha dzaMwari
dzinowira pamusoro pake. John chapter 19 verse 30 inoti Jesus gave up his cost and he said it is finished. Tetelestai, paid in full. Paid in full. Hasha dzaumwari dzawira pamusoro pake. Jesus declared it is finished. And the book of Psalms tells us that mercy and justice kiss each other. Zvakasangana zvose kururama paMwari nenyasha dzaMwari dzakasangana dzose pana Kristu, even the death of the cross. And let me say to the church, let me say to our viewers, let me say to all those who are hearing me right now, hakuna unotongerwa mhosva yake ruviri. So through Christ, what we lost in Adam was restored. Zvose zvatakarasikirwa nazvo nekutadza kwaAdamu takazvidzoreredzwa nenzira yomuchinjikwa. Tetelestai, paid in full. So Christ paid our wages of sin in full on the cross. Hakuna unotongerwa mhosva ruviri. Kana munhu akarepa mwana wenyu akaenda kunotongwa akanzi 20 years ari mujeri, 20 years dzikapera ari mujeri, akabuda mukamuona kufamba mustreet, mukaenda kunoripota zvakare kumapurisa kuti munhu uya wekurepa mwana wedu atobuda mujeri, asi mwana wedu haasati arikafa kuma-effects aya okurepa kwaakaitiwa. Saka munhu uyu ngaadzokere nekuti mhosva yake is still fresh in our mind. Pamunoenda ikoko, that issue does not hold water. Nekuti munhu uyu akatotongwa, paakatotongwa akatongerwa 20 years dzake, atongerwa 20 years dzake, kana akadzipikira dzose, if he pays in full away that guilty, that wrong that he done, that crime has been diluted with his jail sentence. Saka inichero muchigwadziwa nazvo, but that man is now free. Nokuti hakuna unotongerwa mhosva ruviri. Now when Christ went to Calvary, he took the whole of humanity with himself. Because the way we sin in Adam we sin as corporate humanity. Adam achitadza, Mwari wakati dzinza rose ravanhu ratadza. And as Christ was coming to redeem the human race, he takes all of humanity, their sins and their liabilities, he takes them all. And when Christ was on the cross, he cried, it is finished. Tetelestai, I have paid everything in full, done and dusted. Saka mubairo wedu wezviri, our wages of sin, zvose zvatinofanira kusangana nazvo nemhaka yekutadza kwedu, we met each and everything of it in Christ Jesus. And he died the second death because he was cast at the point of death. Saka Mwari unoisa kuhasha dzake dzose paari. Bhaibheri rinotiudza kuti when Jesus went to the cross, masoja anotora nguo yake wondamburirana kureva kuti iye he was crucified naked. So naked he held helplessly on the cross the shame of the creator, being naked before the whole world. Vanhu ndokubva vadamburirana, umwe neumwe achitora chipende chenguo yake as a testimony that it was through the death of Christ and through his work of righteousness that humanity was to be saved. So he was naked so that we can all be clothed with the righteousness of Jesus. Saka achienda pamuchinjikwa achindofa, izvi zvakaita kuti hasha dzaMwari puwa dzituvidzwe. Nokuti 1 John chapter 2 verse inoti, and he is the propitiation of our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. Christ is the propitiation of our sins. What is propitiation? Propitiation is an act of appeasing wrath. Propitiation is
nzira yokutuvidza hasha. Saka Bible riri kuti Christ on the cross, he was the propitiation for our sins. Ndiye anotuvidza hasha dzaMwari. Hasha dziri kubva pachi, hasha dziri kubva pamurayiro uri kudimanda justice upon the sin of the sinner. Saka Kristu ndiye ari kuuya kuzotuvidza hasha idzi nemhaka yezvivi zvedu. Kwete zvedu toga, kwete zvangu ndoga, asi zvavose vanotenda in the sacrifice of Jesus, just like the sinner on the cross. Hasha dzaMwari dzinotuvidzwa. Saka 2 Corinthians chapter 5 verse 21 inoti, this Christ was made sin for us. Wakaitwa kuti ave chitema. He was made sin for us, kuti isusu tive kururama paMwari maari. So there was a great exchange. Christ was treated as we deserve, that we might be treated as he deserves. He was condemned for our sins in which he had no share, that we might be justified by his righteousness, in which we had no share. He suffered the death which was ours, that we might receive the life which was his. By his stripes we are healed. We are healed. Tinoporeswa namavanga ake. And by his life and death, Christ achieved even more than recovery from the ruin brought through sin. It was Satan's purpose to bring about an eternal separation between God and man. But in Christ we were redeemed and we were made one with God. For at the cross, when God was in Christ, reconciling the world unto himself, we were also in Christ, being crucified together with him. Saka Mwari unosangana na Kristu. Munhu unosangana na Mwari kupi? Muna Kristu pamuchinjikwa. And Jesus became the Lamb of God to take away the sin of the world. So at the cross, it is at the cross where God made reconciliation between man and himself, between the angels and himself, between the unfallen worlds and himself. Says not on Colossians chapter 1 verse 20, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself. By him I say, whether they be things in earth or things in heaven. So through the cross, Christ made peace, and through his blood he reconciled things to God, things in heaven and things on earth. And the cross stands as a testimony against future rebellion, because the angels are now in allegiance with God because of the cross. The unfallen worlds are now in allegiance to God because of the cross. Isuman, we have been reconciled to God because of the cross. So the cross will be an eternal testimony. Ichashandiswa na Mwari kurwira character yake, and it is going to save us from future rebellion. It's going to save us from future rebellion. So Jesus became our salvation captain, having brought all things back to God. Having brought all things back to God. And let me submit to you that the reason why Jesus remained on the cross, it is because he had you and me in mind. The book of Hebrews chapter 12 verse 2 tells us that looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Jesus, because of the joy that was set before him, he endured the cross. He despised its shame. Saka Jesu nekuda kwe mufaro wakaiswa mberi pake. Mufaro upi? Mufaro kuona vanhu vakurarama munyika ino izire chitema
a world where there is no hope, where there is a lot of politics, in a world where there is a lot of wars, in a world where there are a lot of pandemics, including the COVID-19 pandemic. Mwari atarisa chimiro chenyika, atarisa how hopeless the world was and how hopeless humanity was. They would amass wealth to themselves but leave it to rot because they have gone down the grave. Atarisa kuona kuti upenyu hwavanhu hauna chinangwa. Jesu unoti, let me endure the cross. Let me despise the shame, so that I can give these people life. Life eternal. Life that is rich. Life in God. Life in abundance. Life in abundance. Saka akatarira upenyu hwedu, akaona vatadzi vaizotenda munyasha dzake. Wobvutwa kubva musimba rechitema, wobvutwa kubva musimba raSatani, wopiwa simba nomuchinjikwa rokukunda zvose zvinovanetsa, ropiwa simba nomuchinjikwa, because at the cross the power of the devil was dethroned in us, and at the cross the power of God is manifested in us. Saka nemakai unoti, for the sake of their righteousness, let me endure the cross. And the cross became our bridge between death, between us and God. It became the passage through which we can go over death into eternal life. At the cross, Jesus paid it all. Saka Pauro achitaura pana vaKorinda unoti, iri shoko iri romuchinjikwa iri upenzi kuna vasu vanoparadzwa, asi kwatiri su vanoponeswa isimba raMwari. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, tichaparadza uchenjeri hwavakachenjera, tichakonesa kuziva kwavanoziva. Vakachenjera uripiko? Muiti wenharo wenyika ino uripiko? Mwari haana kuita kuti uchenjeri hwenyika huve upenzi here. Nokuti nouchenjeri hwaMwari, nyika nouchenjeri hwayo haina kuwisisa Mwari. Saka Mwari akafadzwa nazvo kuti vese vanotenda avaponese neupenzi uyu hwokuparidza vhangeri romuchinjikwa. Nokuti maJudha anotsvaka zviratidzo namaGriki anotsvaka uchenjeri, but isusu we preach Christ crucified, unto Jews a stumbling block and unto Greeks foolishness. Saka Jesu nenzira yake yekuponesa yomuchinjikwa kuna maJudha chigumbuso, nokuti vakaparidzirwa vhangeri rozvikutaurwa pano, asi parakaparidzwa vakati chigumbuso, because the cross seeks to crucify ourselves. The cross seeks to dethrone self. The cross seeks to dethrone everything that is wicked and sinful. The cross seeks to enthrone righteousness in our lives. Saka kuna vamwe chakaita chigumbuso when the cross was preached to them. To others it was foolishness. They could not endure the simplicity of the cross. Saka vakatsvaka uchenjeri and the cross became foolish. But I love verse 24 of 1 Corinthians chapter 1. Inoti, but unto them which are called, both the Jews and the Greeks, Christ is the power of God and Christ is the wisdom of God. Saka kuna vose vanodanwa, vose vanonzwa vhangeri, and they see Christ as the Lamb of God, which can take away the sin of the world. And they humble themselves in their hearts to accept this power to work in their lives. They will experience Christ, who is the power of God, and Christ, who is the wisdom of God. Vanorarama upenyu hwaMwari. Saka masikati anotiri kuti we all have to make a decision for the cross or against the cross. Vamwe vakaita sarudzo dzavo. Vamwe vakaita sarudzo dzavo. Iwewe itawo sarudzo yako. What do you see in the cross? What do you see in the cross? Ndoda muimbi anoimba achiti ini ndava kuuya kumuchinjikwa, ubofu neurombo. Handina chimwe chandinoda asi kuponeswa. So this sinner is recognizing kuti
sure handina chandinacho. What I only have is wretchedness and I am blind. Handina chandinacho, but at the cross there is salvation. Saka anozvininipisa oti ndava kuuya kumuchinjikwa. God, may I experience your power to save in my life. God, through the way of agape, through the way of grace, through the way of the cross, may you save me from the power of sin. And this is the decision that I implore you to make this afternoon. Tishua Mwari ndinovya wakumuchinjikwa. Ubofu ya urombo. Antili chimwe chini asikuponeswa. And I pray, and I trust, and I believe that the power of the cross will be made manifest in your life. God bless you. Let us pray. Our Father who is in heaven, we are grateful because of the cross. Tinotenda nenzira yemuchinjikwa. Makaitora kudzikirira vanhu. Munamato wangu masikati ano ndeyekuti Lord, may you help us to keep our eyes fixed on Calvary. Tione ruponeso rwedu nekuperera kwawo pamuchinjikwa uyu. So that we can appreciate the sacrifice. So that we can experience the power that is in the cross. May you save us from sin. May you save us from the issues of this world. May you save us on the issues that we don't have power and control over. Imimari mutiponese. Asi pamusoro pazvose Mwari mutibuditse munyika ino kusvikira manotisiwa muumambo waKristu unogara nokusingaperi. May the cross be a center of our lives. May the cross be the center of our religions. May the cross be the center of all our experiences in salvation. In Jesus' name I pray. Amen.